Manyepo akafuna mutsva weRBZ vaJohn Mushavanhu abuda pachena mushure mekunge World Bank yaramba mashoko akataurwa navamushavanhu ekuti ndiyo inoziva zvese nezvekarensi inonzi zig nekuti ndiyo yakaregadzira. Sandapinda mumashoko anyadzisiwa aiwa vaJohn Mushavanhu neWorld Bank ndopane kutibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Aiwa muri yeZimbabwe pakaipa nokuti vaJohn Mushavanhu vanga vairova maserious vachinyatso kupresent vaitaura kuti aiwa this currency yakagadzirwa neWorld Bank asi tazonoti World Bank yazongwasiya pamhene samonyorwa muchinzi. Nyaya yamuka ichipisa nhasi mashoko akataurwa neWorld Bank apo yakati haisiyo inogadzira mari asi chaikungopa mapolisi nemazano zvinozova zvenyika kutambira kana kuramba mazano. Izvi zvabva zvapesana zvachose nemashoko avamushavanhu ekuti ruzivo rwose rwezvezig rwuri kuWorld Bank nekuti ndiyo yakavapa. Saka ndozvaya zvicontradicta zvava zvasiya vaJohn Mushavanhu aiwa vangomira pamhene vachinyara vasina kana kokuenda zvokuti aiwa munhu wese abva atoshaya confidence nezig nokuti mashoko nemapromises avaipa achiti aiwa this currency yakagadzirwa neWorld Bank kuti initiative yeWorld Bank chaari kuoneka kuti aiwa manyepo. Saka zvatongona kutongoti aiwa nyange nemamwe mapromises avanotipa dzingwangona ari enema. Saka muri yeZimbabwe awa muri yeZimbabwe yese yasara ichitongoshokeka vachitongoti aiwa seZimbabwe pana kwatiri kuenda. Chimbotudze mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pinda mucomment section medu sanga no subscribe like chinotina on the bell icon.